Tatisu mudare wakaona munhu mukuru akamira inoidare rechivanhu simuka mwana mukuru agare pasi. Kumbira kuti mabanya mfundo rokuroine rudzi. Ndakataura pamberi pedare. Ndakataura pamberi pedare. Ichokwadi. Ichokwadi. Ndokumbira Mwari wandibatsire. Ndokumbira Mwari wandibatsire. Isai rokuroi pasi. Ndokumbira ufeke kuti rokuroine rudzi. Ndakataura pamberi pedare. Ndakataura pamberi pedare. Ichokwadi. Ichokwadi. Ndokumbira Mwari wandibatsire. Ndudwe nakawisa nyaya ramutonyandira achiti akanangwa huroi nemuroora naFaith. Ndokumbira ndudwe mupenye zvizere pamberi pedare. Pamusoro imambo. Pamusoro evedare. Musi wa1 June. Hanzvadzi yangu yakauya kumba. Kuma 5 Firimoni. Zvikanzi mbuya Meju ndikumbirawo tiende kumba kuri kunzi kwakashayikwa mari. Ndobva ndamboramba ndikati nyaya dzemari kumba kwanyu dzaita sei? Dzawandisa. Ina handidi. Zvikanzi handei. I2 minutes. Ndobva taenda. Ndakagadzira Firimoni. Ndobva taenda kumba kwavo. Hapana kamufambo kumastendi. Takasvika ava vachikorobha pavheranda. Ndobva tati gogoi vavadaira. Ndobva taramba takamira panze. Hanzvadzi yangu yakangopinda mumba. Kwaitonhora musi uyu. Aiwa nemumwe wake wekwakunzvi Ngoni. Ndobva tambosara takamira panze naNgoni. Ndobva ndatonhorwa ndobva ndapinda pai mumba. Ava vaingokorobha pai pavheranda pavo. Ndobva ndati naibata kunda wasiya munhu wauya naye pai panze kuri kutonhora. Ndobva azoti unoendoropindai pai mumba. Ndobva Ngoni yapinda mumba ndopatagara pabhenji. Iwo wangu akagara kumoto. Babata kunda. Ndobva vadedza mukadzi wavo. Kanzi amaita kundapindai muno. Ndobva vamboramba vari panze. Vakazouya vakabata bhaketi. Zvikanzi imbogarai pasi timbotaura chi. Kani kanyaya yakati uda kutaura. Kandi uda kuenda kubasa. Kanzi kubasa kwenyu magara muri kuita sei? Muri kuenda. Ndobva vagara pasi. Vaisa bhaketi riya pasi. Ndobva bata kunda vakutaura. Kanzi maita kunda. Pano pari kunzi pakashayikwa mari. Saka ndaida kuziva kuti mari yenyu inge iri pai. Ina handizive panogara chi mari yenyu. Ava ndobva vakutaura zvikanzi ini ndangozivawo kuti chi ndashandira dhangi gore rino. Ndobva ndati amaita kunda. Hamuna kushandira chi? Hamuna kushandira dhangi. Tachingoda kuziya kuti mari yenyu mari. Zvikanzi imi mauya muri 2. Hapana hama yangu. Ipapo ndakapindura rafu zveshuwo. Ndikati hama dzenyu tinodzidiko panyaya yechi yemari. Pane zvinoda chi hama dzenyu. Tata tichingotaura chi nyaya yemari. Mari yenyu inge iri mari. Zvikanzi kana ndikataura figa yemari yacho mamuchida kundipa here. Ndikati aiwa ini handina kukupai handikupei mari nekuti handina chi handina mari. Zvikanzi saka ndangoziva ndashandira dhangi gore rineri. Ndikati dhangi imari yenyu yekubasa yese here kana kuti neyefodya? Babata kunda vakati mari yefodya ndakaskovapa. Kunyange dai mwana anga arapa ndakaskovapa mari yavo. Ndikati saka mari yenyu ndeyekubasa chete yamuri kutaura. Murooro wangu akabva akwidza iswi. Inini ndobva ndagumbukawo nekuti hanzvadzi yangu inombouya ichindiudza zvakaita sei zvakawanda zvandisingabvunzi. Ndobva ndagumbuka. Maererano zvamuneyambizona hanzvadzi yenyu zvakawanda. Zvekuti pamwe nhasi handina kusiyirwa sadza nemuroora. Pamwe nhasi ndasiyirwa sadza nemukaka. Ina handidye mukaka. Asi kuseni ndazoona vana vachidya sadza nenyama. Hanzi unoswodya nemukaka. Mukaka haadyi.
hanzvadzi yenyu chikonzero chii? Ipapa handizivi kuti chikonzero chii. Endai imberi. Handiti murooro wangu akwidza izwi, ini ndakashatirwa, munhu wandakandwa kubatikana kuti pese patinotaura anoda kuenda pamberi. Ndobva ndati maita kunda munongotoona sanani kwemimi panapa. Mukuziva here kuti makabatwa nechikomba tikangonyarara hatina kumbokugara idare. Iyi nyaya yemari ndoyama kuti takugara idare. Ndopa vakatanga kundirova. Vandirova kudaro ndakavati rovai handidzoseri, handambodzosera zvechokwadi. Ndobva ndazogara pasi takupopotedzana. Ndobva vadira mvura chiti ngatitaure nyaya yemari. Vadira mvura ndobva vabuda nebhaketi panze vakuda kuenda mugezi. Ndakateera zvechiwa ndikarasa mvura iyoyo ndichida kuti uya titaure nyaya yemari. Ndobva vatanga kundirova futi vakandigarira manje. Vanga vakandigarira vanga vachidziya moto varumba. Takatobuda panze ivo vari mumba. Patakabuda panze vakunogeza ndobva ndarasa mvura ivo vakaramba vakagara mumba. Ndobva ava vandirova vatanga futi kundirova ndadonhera pasi. Vanga vaitodziya moto. Mati tawadzi ipapo. Ibhu ndobva akuda kudzira nyandoro wavakauya nayo. Zvikanzi aiwa siya vakaita se siya vakadaro. Nehanzvadzi yangu. Siya vakadaro yemuchuru wainoti. Ndio hanzvadzi inombokudza matambudziko enyama. Ndakarohwa handizivi kuti mukadzi akauya uyo akasvika takanura akabva nekupi. Ndakagarirwa saidi rangu ndakaita nguva ndichirwadziwa kusvika kunoku. Kana izvozvi kuti ndidai so ndotonzwa pain. Kana kurara handirari time yakareba nesaidi. Vatakanurwa kudaro ndobva takupopotedzana. Ndikati dzokera kumusha kwenyu unoita chihuro uri kumusha kwenyu. Ndobva vanditi kwei wewe uri muroyi wakapisa imba ukaurayisa mwana. Ndikati ndegourayisa mwana wangu seiko pakaonekwa tsoka. Vanhu vakatora tsoka vakati takunogadzira tsoka yedu. Ko tsoka iyoyo yaigozokuvadza mwana wangu here kana kuti yaikuvadza inini. Zvikanzi wakasaidzira kumwana uri muroyi haunyare une mwoyo wakasindimara. Ezvinezvo wakuda kudya wangu mwana wangu haadyike. Ndikati kana ndikada kungomudya iro panangu nokogona futi kuita sei kumudya. Ende mwana wangu ndakadya mwana wangu ina handa kushungurudza mumwe munhu. Ndakadya wangu wangu mwana. Panewo kuti shungurudza nechihure pano. Tuta uende kumusha kwako. Ndo mashoko andakataura nendoro. Naiwo ndo mashoko avakandiudza wekuti ndiri muroyi. Ndo zvandakuda kunzwa kuti ini ndakauraya mwana wangu sei. Faith. Pane mashoko avari kutiwedzera nekuti kutanga kwenyaya vakauya indaenda shaya mari mumba zvishu. Chakazoita ndangochengeta mari. Chakazoita kuti ndizive kuti mumba hamuna mari. Mwana wangu akarwara ari kumutora shanga. Ndobva ndafonerwa kunzi mwana arwara nemunin'ina wavo. Ndobva zvanzi tumira ichi mari. Mwana atori pacritical. Ndakatanga kukureta mari 130. Ndakatanga kukureta mari kune vamwe wangu wekubasa nekuti ndakafonwa ndikubasa. Ndatanga kukureta mari yemuiko cash. Bosi vakati imi musete kuuya tumirai mari noti ndinambo chekumbouya mukunono. Saka ndatanga kutsvaga mari yeiko cash ndichisenda ane 20 ane 30 ane chindi chitemba mari yangu iri kupi iri kupi. Ndasvika kumba ndakasvika na mari yemumba muchi. Ndobva ndanyarara. Murume wangu anga asiva. Vadzoka ndakasvika bvunza kuti naye munomboona chi mari mumba here. Murume wangu. Zvikanzi ndina kumboona. Handomboona mari yakawanda kudaro inosheka sei. Kati ndakashaya mari ndakaishaya zvakadai. Ndobva ndanyarara ndakafunga kuti nyaya yaita sei yapera. Vakabuda ndvoenda kuvillage. Handauziva kuti vari unoya nehanzvadzi yavo. Vauya. Hanzvadzi yavo ava. Hanzvadzi yabva kubasa. Zvafambidzana.
hanzvadzi yabva kubasa yavo ndiye muri monyi ndizvo angasinaenda kubasa tata tovhunzana ari manheru kuseni ndo pavakabuda ma5 vachienda kuhanzvadzi yavo iyi saka ina handizivi kuti vakanotaura ndo vakamira nehanzvadzi yavo iyi amba handauziva kuti vakanotaura nokuti kudii saka ndakuda kuenda kubasa ukasvika mapasti 7 ndobva vati maita kunda kuno ndikati ndikuda kugadzira kuenda kubasa ndakaenda ndakabata bhaketi rangu ndotoisa mvura yanga yatopa moto kuti ndigezi ndobva ini ndakada kuramba kubvunzwa nyaya ichida kuavoida nokuti maitire vanhu ngo uchitoita sei uchitaona zvikanzi ndinoda kubvunza nyaya yemari ndikati inini babata kuda nyaya yemari ingatingoisiya chamaiti mimi toreda rekuti chamaida kuti muda kuavoida pakubvunzwa nyaya yemari chii kutaura nekuti panguva iyoyo ndaisakwanisa mwana wangu angatori muchipatari ndaisada hangu zvemashoko ndikati ngatingosiya nyaya yemari iyi indingoziva kuti ndakashandira pasina gore rino nyaya yemari ngatingoisiya zvikanzi aiwa zvitoti tiisiye nyaya yemari ngaitaurwa ndikati aiwa indakuda kuenda kubasa nguva dzangu dzekubasa dzaita sei dzakwana zvikanzi aiwa nyaya yemari ngaitaurwa achiti ndova pakambwatonga kuti wanyanya iwewe kutonga hanzvadzi yangu nyaya yemari mfana kutaurwa uriwa kuti mari iyoyo ndiwakaishanda wega pano pane mari ye40 yanga iri pano yakaitiswei uriwa kuti ndo mari here unotonga hanzvadzi yangu stereki urere munhu inini zvakaitika handiti tikakumbirana regero nemurume wangu tikatoya kudare tikakumbirana regerero tikati nyaya yapera nyaya yakaripisanwa ikapera taurirai dare vakatanga kuti isu tinoti makati zvakaitika zvakakuitika isu tesina kuzvinhu titaurire kuti zvii zvakati zvakaitika takumbira regerero pakabudiwa mari here kumashuroko makazondimaipa makumbira regerero titaurirei kutaura nyaya yemari zvakakumbirana zvii vakadiwa ndine murume mumba ndobva yatonga kuno kudare ndobva yapera vakanzi mukadzi mukumuda here zvikanzi ndomuda vandadzoka mumba from there pana pavakazombofa vakandibata nechikomba kana muchinzi ndikuita chinguri pamusha andakangozvigarira asi ndo zvavakatanga kusvika vachindituka nazvo dzaira kutonga hanzvadzi yangu for this time pano unotopapa ndikati ndo zvamawira here zvikanzi ndikutokudza kuti for this time pano unoita sei unotopapa ndibva ndadira mvura yangu mubhaketi tichida kunogeza zvikanzi unondiurayira pano vakanditera vhiringidza taitiri mukicheni paitaurwa nyaya iyi ndobva ndatiraya kuita sei kubuda ndobva ndabuda ndichifamba kudai ndakaruka ishani vakandidhonza kudai soko ndobva ndatendoka ndiona munhu ndopa wakasvikogubhura mvura yangu yekuita sei yandaida kugeza fosho ndopa ndakavarova mbama 3 dzandakavarova ndobva ndavasandudzira ndikati ndibvirei pano muda kundipa ngozi zvanzoda kutouraya hanzvadzi yangu ndikati handiuraya hanzvadzi yenyu handizivi kuti munhu anouraiwa sei ndobva ndavasandudzira ndikati ndisiye ndedo basa muda kundipa ngozi ndobva vadzoka futi saka vaingoti ndikafamba neukuvovotera kumberi kwavo chiti ndiurayire pano nhasi kubasa usiko kuenda ndikati ho kubasa handisi kukuenda handina zvimwe zvandikavaita ndikavawisira pasi ndobva ndavagarira ende kuvagara kwanandisingavarovi ivo vachituka ndichipindura kuti newewe ivo vachituka ndichipindura kuti newewe mbomira mchana teerera vamaita sei amai vamaita sei ndo papene mwana wangu musikana ndombati deti muri kuregerereiko zvichiitika zvakadai komadii kubata vanhu ndobva vatina handinawo ndiri kubata shuwa vakanga vakagombata kudai vari kumota mwana wangu musikana akazoenda unoshedza tinoti maita kudzwa tomuita mwana ndiye akazoswa uya ndobva ndisumudza pane ndakavagarira asi ava vakadzosera here pakurova ava havana kudzosera kurova kuti kunyeba havana mbodzosera makavananga huyo ndonawe kutonga mudai akatsara simba nyaya nawe kutonga mudai makamhangarirwa muchinzi mimi makavananga huyo inini handina inini nyaya iyoyo ndikuiramba mirai pane zvataurwa neavo pane here zvanyebwa aiwa ndizvo zvandika
Hamuna kurohwa zvenyu makagarirwa matunduru pai ndizvo? Kurohwa ndakarohwa ndakatombosvika. Apa makagarirwa pasi hamuna kurohwa ndizvo? Asi vainditsindikira apa. Unagarirwa matunduru kutorohwa. Vakatondibata maoko angu esa. Vanga vakandibata maoko angu. Vavabata maoko ezi. Vachikutsimbirira ini. Ndobva vandisvipira ndibva ndavasvipira. Aiwa, nyaya kufamba ndizvo ka. Ruzha rwakuwanda. Nyararo. Ruzha rwakuta rwuwanda. Tirikuti isusu imimi mukutaura chokwadi kuti mamakatsimbirirwa pasi makabatwa maoko apa aizoparova neya nemabhavo vanga vakandigarira negokora ravo saka aisarohwa here nebhi ravo iri raitondida isogo ivo vakandibata maoko vachiti chii vakakugarirai vachiti handibve pane ndichitibva enda kumusha kwako asi ini ndive mubvunzo vekutanga tisati apinda hedu munyaya handika mubvunzo wangu ndewekuti avachangamiriri nyaya tisa nyaya mubvunzo wangu ndewekuti ngadzi yenyu ndo yakanokutorai ndizvo ndobva yauya nemandika kuzoti mutonge nyaya yemari ndachaya yemari kumba ndizvoka kusei akazoti kumwana siyai zvipedzerani handiziye ipapo changamiro ndikufambisana nenyaya iri naidai mubvunzo wavandiri kubvunza kuti sei imimi hanzvanzi yakutorai kuti ibatsirwe then yakutorai kuti ibatsirwe ndobva yatisiya kumwanasikana zvidi inoti haisati yanguva yekuti vanhu vataura asi kana uri witness saka iwe imbobuda panzi ndimazvizotsvaga imima nembowa takatondevidana ndiri kubvunza mubvunzo wekuti kosei hanzvadzi yakazingira kuti siya zvipedzerani wai ndiri kubvunza mubvunzo uyu kuti sei ndaubvunza pamwe vanhu havagara vachiita se vachinetsana sarekoiso saka vachizonetsanya kuti hanzvadzi ndiyo akanotora munhu kuti handei unondibatsira ndabirwa chi handonyaya vanga vauya vatorera kutizvo kuti atonganidzi ndizvoka pakuzotinetseka nendepe kuti kusei yakazinga kusiya tsisira chiroho uti zvisiya zvipedzerani aiti mucharohwa ina handizivi kuti chii chakangaita ndosaka ndaiti inini kuuya kwevanhu vari 2 kuzobvunza mari kwakati ndichamba ndosaka ndakanga ndaramba kuti ina handisi kuda zvemari iyi zvenyaya iyi ngaipere noma ndatombozama kuti chitsvagaiwo hama yangu musanditonge ndiri 1 ndobva varamba saka ina handizivi kuti vakabva vakaronga takuchipinda munyaya manje ndizvoka serafambidzane dare rakateerera takuchipinda munyaya munobvuma here kuti mashoko amakataura ekuti uri muruyi wakadya mwana wako manje wangu waumudye time ndechokwadi ndinovaramba bani mambotika imimi pakutanga paimati zvavataura hongu indakavati muri muroyi ndizvo handambobvuma izvozvo handinombozvozvuma naidare ndatadza kunzwa handina kumbobvuma mirai katino imimi hamutauri tinobvunza vadari ndizvoka manzwei mabvunza mubvunzo sorry wangu mabvunza mubvunzo kuti zvataurwa nevava ndizvozvo here vakati time yavatanga kupa umbo hwavo asi havana kutaura vachiti ipapo asi vabvuma mavabvunza zvotaurwa izvi ndizvo here mumwanzwa ndeu itaura isainazwa chiti vabvunza kuti zvataurwa izvi zvinowedzera vakati asi zvimwe vawedzera komumwanzwa
vataura vakati isu taipotsera mazwi uyo achipotserawo uyo achipotserawo. Kansela. Inini ndinoda kuti pavatanga vati sezvakaona Samuel vati inini ndinobvuma kuti takanetsana tichitukana asi zvimwe zvacho vari kuita sei vari kuwedzera. Saka zvimwe zvayo zvekuwedzera ndo zvatanga tichida kuti vatinzwe. Asi ndanzwa sevati pamutedza munhu. Ndanzwa sevati ivo vakandituka kuti uri hure nekuti zvakamboita sei? Ndopandavamisa zvakare ndakati ndatovati tsanangurai kuti muri kurevei ndopavata zvakaitika. Handiti ini nonse kuna arwarwa nemwana ndopandikavati muroyi kunyepa here. Ndatauzwa ungasinonyore here indanzwa sekudaro. Right. Taurai. Angaita ndiani? Aiwa, ndikuti angachitsanangura mukati medare rino ndiani? Ndatete kwa ndimurora. Alright, tazvinzwa. Karunzi pakataura kunzi chii? mabatiro anga vanhu vari kupa umbu kuti vanhu vairwa pamusoro imatsanangurwa azvaitwa vatsanangura nyaya yehuroyi ndateta chiti ndakanzi nemuroora muroora aakutsanangura nyaya yake haana kubudisa kuenda muroora paakakutsanangura nyaya yake haana kuzimasi tete ndovatsanangura sai patsanangura tete nematuri asita murooro asi muroora chaipa chakandwa zvino ndakananga uya waini ndichibvunza ini handidi kutonga dariri kutonge ndiri kutsimbirira munhu wani ndinotozwa kuti imi munotonzwa ende munotoziva. Alright, todzoka munyaya. Atete takashedza hanzvadzi yenyu yabuda panze kuti imimi inokwanisa kutsanangura kuti makatonzi muri muroyi. Kana achikwanisa kutsanangura anotsanangura. Ndotsaka makadya mwana ende wangu disema umudye wakajaiswa. Wangu anotaura. Anokwanisa kutibatsira? Anotaura kana ari muchokwadi anotaura. Kose mukuita semukudhauta mwana wamai venyu. Pandiri kuti ndiri kudhauta ndakagara 10 days changamiri. Ndakavamirira kuti titaure semhuri nyaya isina kumbobvira yaita se yanzwikwa nevanhu. Hapana kana akauya. Maida kutaurira pamarwa vanhu vacho varipo vese. Kuti titaurirane katikumbirane ruregerero. Ini ndakatadza ndakatorwa ndakaenda kumba kwavo. Ndikanovatuka kuti huri ndiri pamba pavo. Nai kuti hure vakakutuka ukazvinzwa ndizvo? Vakabituka. Aiwa. Isusu kutonga dedzai murume. Dedzai murume wapira panda. Tishaye zvekuti atisvise panyaya iyo. Munhu wana anokwanisa kuti tichiwedzera unowo mufakachipinda ivo amai ava pavakaenda kuhanzvadzi yavo kumba kwavo vakasikotaurei nyaya hanzvadzi yavo vakasvikoti iwe wabamai ndobva vatomurambidza vakatorasa mvura ida unogezeswa bhaketi ava ivava pavakaingwa nehanzvadzi yavo kumba kwavo vakasikotaura nyaya iyi vasati vauya kumba. Chiregai murume anenge apinda. Hapana chatakataura. Saka imi makamuudza kuti kubvunzwa here mudare? Vati makasikotaura nyaya yeyi hanzvadzi yenyu yauya. Ndikati hazi takangotaura nyaya yemari chete. Konai munhu atoenda here? munhu mumwe chete anokwanisa kuudza nhamo yenyu zvirokwazvo makanangwa mumwe wevanhu anga aripo
Hanzadze nyika kumbirira ito. Awanikwa mazvikiwa. Tunotenda. Naye mapurisa amambotsvaga eka munhu kauyu. Ndopakatiza. Chikare ichi. Zvinhu zvakatika rini? Musi wa1 June. Chamainyanyotukira atete pane dzimwe nyaya dzanga dziri mashure. Pamusoro inini kutuka kwandakaita atete vaitotanga ndivo. Ndikuti mashure maimbonetsane. Tinotombonetsanawo apo napo. Ndizvo atete. Setu kuti tiri vanhu Vasati mairwadziwa nekuti munhu akabvuma munhu wake vachinare nake. Never. Filimon. Afirimon kanya ndokuda kusunde kurekera kuti. Vakatara vandipedare. Ndataura pamberi pedare. Ichokwadi. Kumbira Mwari vandibatsire. Kumbira Mwari vandibatsire. Alright. Uyo ndiye mudzimai wenyu ndizvo? Ndizvozvo. Oi ndo hanzvadzi nyange. Ndizvozvo. Nditaurire mimi kuti pamakanotora hanzvadzi ichiuya kumba kwenyu mimi kwemurora wenyu. Makasvomutaurira muti chiyo zvamakamutorerei? Inini ndakange ndaenda kwairwara mwana kuHarare. Ndabva ikoko ndakasvodzoka iri Saturday ndichidzoka kumwana. Sekutaura kwavaita kuti vaitumira Mwari vachidi. Ini ndaitenge ndiri kumwana nehanzvadzi yangu iri pakati pangu nevavo tichirapisa mwana tiri kutaura. Ndadzoka ndakasvika pambari. Airapisa mwana ndiani? Ndini nehanzvadzi yangu yandoteedzera. Yandoteedzera akarohwa kwamadzima. Ndobva ndadzoka. Ndingangoti infact tichisvika pambari pane vene munhu wekuchata akanga asiyiwa nebhasi. Ndobva ndipa risiti yake yeluggage mwana wacho. Akatibata kunda mozonoburutsa mapaipi angu kumberi. Ndasvika kuya inini ndakasvika. Ndobva ndaenda kumba. Ndopandakanzwa makuseni acho ndakadzokera mabhegi emunhu uya wanda ndaita se ndariwira nemapaipi ati masiya sechewo nechangani bhegi bai mbhazi. Ndobva ndadzokera ikoko ndobva ndanotora masikati inini handakuzokwanisa ndudzepe kunotora amai. Right, pakuzonotora amai ava yanga iri mande makuseni. Ndobva ndatoudzwa zvese zvekushayikwa kwemari 130 nasisi zvese. Kanga riri kutanga ndingatoti ndekekutanga kubva zvinezvi ndane 24 years nawa. Vabvunzire kuti baba ava vanotora here mari mumba? Ndekekutanga here kushayikwa kwemari mumba? Yeah, that is first time. Okay. Chepiri ndechekuti imimi mazonovatora. Right, ndazonovatora. Inini chachiri chikadziko changuwo ende handambofungira kuti panapa pangade vanhu vakangowanda. Inini ndikati sefamily yangu ava nditete vakandiudza, uyu mudzimai wangu akandiudza. Ndichida inini kuti ndinzwisise kuti ava kana vachinge vari vakamispresa mari mumba ndinyatsonzwa kuti kana vachinge vatsvaga kusvika maida kunzwa kubva kuna tete vanoprofita maida kunyatsotsangurira dare nekuti makanotora munharu. Ndakanotora hanzvadzi yangu inini mushure mekunge ndaudzwa nehanzvadzi yangu. Handiti manheru acho ndobva ndasvoudzwa naadzimai vangu. Handiti ndobva ndazodzokera yamande kuseni. Aiwa pamo pataura pekunotora ava kuya navumba memurora mazokonzera nyakanyaka. Ndo pandakavaudza ndikati tete ndinoda kuti ndinzwisise kunani kune murora wenyu kana ari ashaya mari yake kusvika weekend. Ini sezvo ndine kumwe kwandiri kushanda. Mari yanga iri yemukadzi. Aiwa mari yanga iri yedu tese mumba. Ivo semukadzi anochengeta mari kubvira patakatengesa fodya nekudii nedzavo dzekubasa vanenge vachingoisa pai pavanoisa. Ndichida kutoti kana ava vari vashaya kusvika weekend ndopandaida kusvika inini kuti kana vari vashaya kusvika weekend inini ndichizotambirawo yangu kwandiri kushanda ndochiita sei zvangu
ndochipa ava amai mwana kuti amai mwana mari yenyu yamakashaya ndeiyi. Asi zvese izvozvo hazvina kuzoitika nekuti ipapo vanhu vakazongokwanisa kusimudzira. Pane varufamba nenyaya iyi chaiyo. Manzwei. Yapatorena ndo. Ini chandokukadzika nacho. Pakutaurawo kuti handadzi. Handadzi haisi kuda pachena. Taura kuti handadzi komana, handadzi komana. Handadzi komana. Handadzi komana haisi kuda pachena. Kuti yakanotora handadzi ichiuya nayo kumba kwake. Kwozouya tu handadzi komana haisi kuda pachena. Nekuti havakasvika pakurwa. Iyo iripo semunhu wechirume aine anotora handadzi. Uya asati amubvunza. Kana paine varikufamba nenyaya panodatari. Apiri taurei. Apiri. Pane pandati vanhu vabata pakonza nyakanyaka. Taurai apiri. Ngataure chakanotorera hazvadzi. Uye wazvadzi wakasvika akati vachimukura wakauya nezvadzi yake vapinda nemamake yavadziya moto. Chakanotorera zvanzi chii? Ko zvavakanga vonovana iye wakaramba akagara pfungwa dzake sekunhira zvanzi yake nomudzimai wake varikurwisana. Ariye vanotora zvanzi waiti chii? Amburu vari kupi? Gavataura. Inini baba ndinofanwa kuwa nemukadzi. Vakaenda kunotora tete wavo hazvadzi yavo kuti izoudzisa maringe richauka pamarumba. Vakurwa hazvadzi yagarwa madzindo rekurohwa anoda kudzorisiya zvakadaro. Dai yakaenda kunzi yaiwa nemukadzi wake. Ndo pakwenda ndokwati murume anenge akarohwa nemukadzi. Vazotete avo vasapinda munyaya yemumba kwemurume nemukadzi. Taurai. Pane pataurwa parikutsanangura baba. Vataura kuti kana sina kukanganisa kunzwa. Vati ndakanzwa tete vakanditaura. Ndichizonzwa madzimai vachinditaura. Ndokunotora tete. Kureva kuti kune vamwe tete vakanga vaziya. Tete vamwe varipo. Varipo vanhu vanovateedza. Ndo vakavaziya nyaya yekudiwa kwemamimba mavo. Ava. Ava ndo vakavaziva nyaya. Taura ari kudoi mota. Nenapira mamarara. Ndo izvi ndo panotangira nyaya. Saka ndine vanhu vandoziva vanotresa nyaya sitereki kusvika yasvika panenga ndozongobvunza kuti imi dare munzwe nekuti ndakangotaura manje ndotonga ndakase ndatsimbirira munhu. Saka pane nyaya ndipa pekuti iwewe mubvunza chamwari anzi. Saka iwewe mari yawainira kubvunzira waibvunzira mari yaenda kuti yaone uko here yashaika chii waiwada kubvunza mari mandikubatsire mubvunzi mukomana ari kubvunza kana mari mamuchiti mari yenyu mese ndizvoka nemukadzi mumba kusei iwe wakazoti chega ndinotora tete vatenzanise kuti kana mari yanyu yoshayikwa mumba kana ndatambira yangu ndozodii ndozovapa iwo handiyo yanyeri kuba ndiwongo watambira kupoedza mbazi kuti ndiyo nyeri mari. Isusu ipapo takange tasenza tese pafocha. Kwaiwaida kudzorera mari. Inini ndaida kuti ndidzorere mari iri kunzi yashayikwa. Wangowanetswa pedza mutichi mutauro. Aiwa. Onsorera napara wafu. Amai pamakashaya mari. Baba ndimati maibva kwarare. Inini ndaitobva kumwana. Kumwana ndiri. Pamakashaya mari baba vasatoenda kutaundi here vanhu makashaya baba vatoenda kuva makaza mari siku vabuda. Inini mari handozoti yashaika nhasi kana mangwana kana rini. Nekupanda kaziva kuti mari hamuna.
ndakanga nauda kuchitora mari iya yakesha ndezotirimo mumba ndichida kuchipa vanhu vanga achingotorera mari dzeikokeshe vai ndo pandakabva ndazoziva kuti mari hamuna kuti ndizive kuti yabiwa nhasi kana kuti rini handizvizive uye pandakasvika mumba ipajekesi pandakasvika mumba avakanga varimo pandakasvika mumba ndichida kutora mari avakanga varimo saka pandakati kune mwana tora mari iri pakati mari yakati ndinopa memuzvendiwa nevamwe vavo mari yavo mwana ndo pakati mama hamuna mari yamuri kutaura avanga varimo vanga vauya kuzoti ndakunzwa kuti mwana asei iwo vanga vasina foni chandachida kukubvunza ndechekuti kusei mabva papapindura sei vakakurumidza kuudza uyu vakaziva sei mamati vanga varimo topatachida kuti andisika mari amaendeyani mari yakanga iri yangu nemumonye mari yangu yanga iri yangu kubasa iwo wakanyebera dare uchitya kunzwa muri masina basa unonzori mbavha waindiri kudaro waindiri kudaro nekuti wanzwa poindi yabatwa nematsotsai abva akubata pekuti wainoda kuriplesa mari iyo uchiti mari ndeyani titanikwesei mari saka iwewo kana uchitonga mudare mira nenyaya yako zvakanaka zvokuti baba emari kumukadzi arikuitoka mari aiwa izvo ndizonyeperi dare kuti mari ndeimese handitofaniri kunyepera sezvawangaita vayanga kutokumonera aiwa inini pamungangoti yanga yakuda aiwa tikokutsiura kuti zvaunofanira kuita ndo patata akutsvaga isusu right ndine mubvunzo zvakaronda kubvunza watora hanzvadzi yako kuti yokuenzanisa pazoitwa hondo iyi iwe ndobva waregedza kupindura chikonzero chii right ipapo ndichisvika pakati pevaira inini ndichitarisa vaira ava hakuna wandorerekera kuti uyu ari wrong uyu ari right inini ndofanira kumira sekumira kwandaifanira kuita ipapo semunhu wechirume kumira kwemunhu wechirume ndekupi right ndekwekuti inini ndaivepo pakuti inini ndibvunze nyaya yandaida kubvunza pasina chihondo asi mashoko akazotanga kubuda achibuda kune hanzvadzi amurangana apo nditaurire kuti mimi uyu nzvadzi yenyu akarwa nemuroora muripo imimi munoita sei Nobada mzine wangu kushirika. Munoita sei Uyu warubada murume wako munoita sei Nobada mzine wangu. inshoti muri kuti munodzivirira hondo isaitese wauri kuti urume wende upi ipapo ndopandakatadza kuita chirume chakaipapo ndakatotadza ende ndakakoniwa saka manzwa tatangosvika mashoko akazenga akubuda ndeapi mashoko akazenga akubuda ndeyekuti ava vakatanga kuti iwe hure ibva pano uye unodheerera hanzvadzi yangu muri kuona before kunge vanhu vasati vadi varwisana avawo ndobva vati chii avadzimai vangu panguva iyoyo vakati aiwa tete hazvisirizo zvamainga kuti muite se musikotaura tarisai ndimi mabva kupi uku handiti pane mashoko abuda panapa ada kuti wouzadzisisi ndizvozvo da kuti wo mazadzise mashoko iwayo handika muroora ari kuti iye ndakavasvipira atete ndatsama vakandisvipira wechokwadi ya vakasvipirana muroora ari kuti iye atete ndakavaudza kuti muri muroyi makadya mwana wangu makadya mwana wenyu wenyamuudye munda ndatsama ichokwadi vakatoti iye zvino iwayo mashoko iwayo akataurika iraika inzwaika isusu pane nyaya tinozongosvika vakaizoti chii pakutsamudzana kwavo pakusvipirana pakunzi ure kusvika pakuzotukana pakunzi wakadya mwana wako wangu wamudye this time zvakataurika sei ipapo ndipapo pazvakataurika muri mukuita sei mukupopotedza apa muroora anga akaiswa tete vanga vakaiswa pasi here pakatora mashokani vakataura vachiri mumba aiwa ipapo pakataurika ipapo atete vanga vaiswa pasi vakati chiko
itaudzwa pekuti munhu aiswa pasi vasvipirana ndopakabuda mashoko ekuti zvazotsvaga pakabudira mashoko ndekokutanga ndekokupedzisira pekunzi hure nepekunzi rimuroi yakabuda same time here taura zvakaitika aiwa zvinhu izvi zvakangobuda zvakatedza zvinzi chii izvo zvekuti mumwe achinzi uri chi uri hure mumwe achiti waiwa kana newe uri muroi zvakangobudirana muri mukupopotedza ini mhosva yandinosvika aiwa usati wapiwa mhosva oright saka inoarambe here kuti aiwa pana madangwadza vanhu imi muri kubva unoita shortcut unoona vanhu vanayamudara vanototera nyaya idzi kuti dzinyatsofamba munhu ave nechokwadi inini dare chandokurambira ndechekuti hatidi kuti vanhu vabude ichitonge iri kutsimbirirwa nyaya saka ava madzimambo zvaanda manje kaya vanobvangoti da saka akati bharu yangu ana manje achakwanisa kutera chi nyaya ndesikati nomushora but yangotonga chokwadi fata ipapo nedemo saka ndidera kubvunza ipo pekuzoti mashoko ati mazona tazobuda tati mishedze itosvika tinosvika naini mudzimai wandidi pane zvataurwa nababa vanyepa vasiya pamwe but zvinhu zvese zvichaitani mozoti futi ndadzokorera kumashure ndava kubvunza aramburumaru anonotaurwa kai saka munozoti pane pasariri pasiwa ndepaka vakati iwoda kuurayisa hanzvadzi yangu ndikati ina ndiurayi munhu unoziva munhu anourayiwa sei zvikanzi unouraya uda kutourayisa hanzvadzi yangu ndikati imiwo makauraya wenyu mwana musagundumune choma chachakubuda zvato chamamuchida imimi sei makati uiuri akambobatwa nechikomba saka zvazvichiri ngondibata nanhasi ichokwadi iwo ichokwadi hongu ichokwadi asi mira zvayakadai yararo ko imimi sei makamuti muroiwe bhozi makaita makatsamwa uyo ataura chikonzero chekuti makambatwa nechikomba makati hongu kusei makati iwe uri muroi handina kuti muroi ndakati makaurayiswa mwana wako right kusei makati makaurayisa mwana wake akwako mashoko ekurwadzisana apika nemhosva ndiani hongu matukano vaitukana mashuvaisana but umwe akadaziva kuti chokwadi chaakataura pamwe akataurawo chokwadi akataura kuti iko sei akafunga kuti mwana wamwana vauraya ndiwo pamwe tingachikera iye ari kuti mashoko ekurwadzira asi migarai pandakagara pano muri pamuri papo wamunopa mhaka ndiyani toti ndima muri mambo ipapa munopa mhakani regai tibatsirana piri pane mashoko ataurwa munhu akagumbuka nemashoko angataurwa chokwadi ndobva azoataura nekuda kwekugumbuka saka ndo pari kunzi imi semutongi munopatonga muchiti kudii aiwa ngaitijekesere dai pamwana vasi kunzwa ndabvunza inini kuti zvoni sei iwewe uyangarimodzokorera sei makati uiuro ndati ndakamuti hure nekuti zvazvichiri kundirwadza akabatwa nechikombo akabatwa nechikombo apiri mukunzwa iri nyaya ndakutibvunza kuti kwemi sei makati iwe wakaurayisa mwana wako ndo pane nyaya avakati ndanga ndakadi ndakagumbuka saka ndakangobutsawo mashoko iye mwana akafa ine akafa zvandisina kunyatsonzwisisa zvinotongondirwadza nanhasi right apiri maibata nyaya mburu mataura mirayo yataura mburu kungapa kutanga
mhosva yakanyorwa payakanzi ndakanangwa uyu handiti mai avo vakunanga munhu uyu vamburama iko zvino witness ndobva yapataura sei papa saka ndiwati mumangari chokwadi chako kuti akanangwa uyu ari kutomo ndamboona saka amai avakati zvibasa ravo ravakambobata mashure vabvuma saka machi pamusoro ndirega ndingokwenenzvera ndichitarisa vanhu vese vari apa ndinogara musha mavo tinogara tese zvese zvavari kutaura ndezvechokwadi hapana chekunyepa zvataura mai ava ndezvechokwadi handitika zveshuwa mwana wamai ava akafa handitika asi hazvina kuzonyatsobuda chokwadi kuti ndo vangavi varivo vane mhosva kuti mwana wavo azosvika mukufa amai ava zvavari kutaura zvechokwadi aiwa mubvunzo wangu uri kuti ndiwe mangu ane mhaka ndiani aiwa pachokwadi mhaka yekutanga ina adzimai ava aiwa ndati iwewe ndiwe mambo ipajudgment ane mhaka ndiani ane mhaka muroora akati chi akatsanangurira kuti aiwa haana kutsanangura akati muri muroyi kuna tete akananga tete ndizvo uyo mumutongane imi mune ndingiri maglazi taurei ndokutobuda kuita nyaya muroora ane mhosva nekuti akananga atete hapana umbowo kuratidza kuti nyaya iyi yaive nechokwadi chavaitukirwa iye yake aibvuma kuti tete vakati uhure nezvikonzero zvakanga zvichibatika asi kuna tete hazina chikonzero chekuti pakanga pafambwa tete vakanonongedzwa kana kuti vakanzvenzverwa saka amai ava vane mhosva yekuti vakananga atete simgai ko akakubvunzai kuti inini ndakafamba ndakaudzwa nzi ndiri munoti chii anakubvunzai noti chii anofanirwa kudzokera kwaakafamba natete nemurume wake gare pasi isusu hatisi kujaja amai ava nezvavakaita kumashure kujaja nezvekunzi vakataura kumatete zvavakaita kumashure nezvekumashure ava mafungira avo ekuti uizvi ezvo zvavanofunga mupfungwa dzavo nezvavakaona paka haisiriyo nyaya yekufunga mai ava vabvuma zvavo kuti takaudza chite mashure asi muchirungu vane yavanoti ito moment vanditi ndichataura zvokurwadzisa saka ndiri ini ndiri pachitendo chenyu ndinongozvimudaimekuaa utiwo kati iye akatosha aiwa kunoku kunotongwa dzakapara mirai kumutsanangurira nzwisise kunoku kunotongwa dzakapara ndizvo here baba ende kunoku zvakunoita mani isusu hatimbotonge pasaindi ndosaka uchizona nchizosimudza vanhu vari mumashure kuti vataure ndovakutovatonga ka kwete kuti inda kutotaura kuti zvakada vari mumashure ndatosimudza itokubvunza kuti sei wapa chikonzero chekuti zvakati ndizvo ka avabva vataura imbonzwa avabva vataura kuti indakamuti hure ende zvichiri kundirwadza mana mafoni aya musagare kumberi kana musingakwanisa kuteedza mutemo wedare musagare kumberi kana musingakwanisa kuteedza mutemo wedare nekuti nyika yacho iri kumashure yakadzima mafoni imati magare kumberi vadare vacho ndinoridza mafoni musagare kumberi kana musingakwanisa kuita zvedare garei kune vamwe ndivatoteedza mutemo wedare nekuti ndima kutosora dare makutosoresa dare ndimeka uchipinda muno muziva kuti foni yako inodzimwa yakati toti vanhu vari mberi votarisa foni chirimwe taurei vamashure anhendo pamusoro inhendo handiri kufunga kuti paverengwa mhosva kana kuti chakauya kuzomangana chabuda pachena kuti amai akanangwa uroi nemuroora ndochokwadi ndo mhosva iyi unga mutongo wako ndokuti ukati munhu uri muroi zvinotongwa zvichinzi aya teida kuti tine vamwe vanozogunun'una
handitika sachida kuti vanhu vamuvadzidzise vaunodaiwa tesina kungotsimbirira munhu ndizvoka taurai isamambuka ndigare pamukagare papo mhosva ndinopa kuna atende nekuti chekutanga vakaenda kumba pemunhu vakatuka munhu ari papa munhu akanyarara akatora bhaketi akaisa mvura muno vakachera vakarasa kuti mvura iro bhaketi pamba pangu handiti vanhu vakachitanga kutaudzana vachitukana zvemashoko esaini handisi kuzviteedzera zvavo asi maitikira akaita nyaya kuti avakuya pamba pemunhu vakamurwisa kumapata haana kudayirana vakamumanikidza kuti azosvika pakuodza zvakau wapedze asati toda kubvunza ipapo kuti muchinge muri semwo munhu akupapinda akushungurudza kumba penyu munoitawo sei ramba wakamira atete hautorei kumba kwenyu ndiani ndiani uyu ndiani wokumba ikoko murume uku ndiani wokumba kwamakaenda kumba kwake pindura shamwari muridzi wemba ndiye akatorani hanzvadzi yake wapanzwisa kureva kuti muridzi wemba baba uri nehanzvadzi yake ndikuvaisa kuti isai zvimwe chete vanhu iwo but mhosva yekupa ava mahedhi yekuti ava vakaenda kumba kwani inzwaika ndikuwapa mhosva yekuti vakaenda kumba tari inzwaika toda kupindura nhanzvisi ndona ndoitoda munomo manzwa imi makade majati tonge dare racho anogadzirisa muroora ndiani mira yapindure ega anogadzisa muroora ndiani anogadzisa muroora ndiani asi chakaitika ateta vana vanogadzisa vakanomubvisa uye achitotisa wanzwa iri zvataurwa kunzi wewe atete havana kumbobvira vaita sei vadzorera pakurohwa vana kudzorera basi musi washayikwa mari wanzwa iri kuti atete vanga varimo unoti asi mhosva dzinongoita kunacho mafungira yake unogara unodzani unodzani unogarawo aiwa kakutozivanaka handiona zvatatoda ndo vatozotsimudza mudare vachitaura saka kutomubvunza yaba tetovada muno ndo vane mafacts atoda mudare handimukunzwa hazvoti wakasimuka kwamira unzi kuti hazvikorekti kana kuti wati hazviromwa maonero ake atone confidence utozvida muno mudare munotsungwa uchitaura garako pasoita basi notama wagonekana kutaura munomo wanzwa varamba vanguti zii umwana kutaura sekuti murume ndiye ari naye yesu nekuti munhu akangapa mari aimuziva ndo akaenda kunotora akauya naye kuti azorohwa pamusha haana kutikwanisa kutisei nekuti ndiye akauya naye havana kana sei akataura pamashoko ese kuti vadzimai apa manuzageti vanjati apa zvinza akanyarara akaanza aitozira moto mudzimai mupari wemhosva achipihwa chirango chake nani ndodii pamusoro edare indaona sekuti vanhu vaviri ava vanorwisaniswa nababa avo vane zvavanonotaura kuna tete vane zvavanotaura kumuroora saka tete vakauya vatione maimotions kudhara kumuroora nezvavangaudzwa nabhudhi maitai pamusoro tete vakataura nyaya yakatsomwa ikapera kudhara makamutsiridza nyaya yenyu isiri ana mafambiro inando here yemenyika aiwa inzwaika imi vanhu vidare ndipindure zvangu vese varikuda kutaura nyaya yechihure ndizvoka isusu anenge akabatikana nemashoko ake ndiye anouya kuzomhangara ndo atinotonga kana muroora anga asina kutaura kuti ndakarwadziwa nechihure kuti ndakadzirihure zvichireva kuti kwaari zvanga zvichi saka imimi makada kuuta hasha dzekuda kubatanzira nyaya munomuka izvo zvazvishani isinongotonga dare riri free
hatimbotenderere nyaya tatitsvaga kuti iwewe sewamhangara mudare redu kuti wakanzi uri muroi tasvika pairi kunye pairi saka chimwe chamakuda ndichipi kana imi mabatikana nekuti wakanzi ihure uyo mhangari again titoki ndizvoka iyumbo tatoona ukare nenhau yekuti ava vatatomboitaura kare pano kuti ini ndakatova urichi uri huri asi basa reu sori timbobuda musakabutana chinoziura chiko zvinei nekuti waregererwa pindurai mubvunzo chamunoti hure zvinei nekuti iwe wakabatwa uri hure hatinonge wabatwa nemunhu ndizvoka ndizvo here kana iwanzi uri hure wazoregera nemurume wako mawirirana zvinei nekuti iwe wabatwa mari wakaregerwa zvatova kuti hauchanzi hure here sepa wakambonzi uri wabatwa nyaya yechigure yakaonekwa nemusiki kuti inyaya haibvi pamwoyo pevanhu saka kana zvagara zvadai musha kwake so matete avo murume wakaregerera nezvikonzero zvake pamwe akadyiswa asi gore raroora murume iyeri pamwe vatete vakakanda mushavo vasviti hazvanzi ai pamwe vakapururudza iyo nyaya yokuti ipo vakabatiwa chibhuru chaanogaraunaiyo haibve pamwoyo haibve pamwe zvakafanana nomurume akakuroora ane mwana wake kana kuti waroora mudzimai ane mwana wake mwana iyeye ndowakushowa watambira panyama asi kana zvidzoke manoita ari chimwe chimwe kuti aende kumusha kwake kwaakapiwa mwana uya unofunga kuti kana vabata munhu chigororo vakagarisana kuti uzoti zvakapera here ivo singazi kuti zvakamutangira papi pindirai mumubvunzo birai vatimupindura vari kupikisa nenyaya yekuti anzi akati tatimupindurei kune vanhu vari kuti akati ndizvoka indati vanhu vanyatsoenzaniswa asati abatwa mukadzi uyu asati abatwa chikomba asati abatwa chikomba chiri mumba ndizvoka vanhu havasati vabata chikomba but mukadzi arita zvacho ndizvo rakaratowo hure here kana rakasati rahure risati rabatwa ndipindire dare kuti asati abatwa ndizvoka inzwai piri da kuti udaire ndari asati abatwa mukadzi uyu ranga ratowo hure here kana ranga risati bose vangu vachidanana but anga asati atase abatwa iye ari pamurume anga atohureka kuti anga asati ahure kana usati wabatwa hausihure vandikubvunze yapiri imimi munhu anonoba nyama inogara kuvheitisika masasa munhu anonoba mbudzi dzevanhu kwamudzimuremo obva auya achikupai mbudzi imini iri nyama yemazuva ezoti anoba mbudzi achisaplaya mbudzi nyama inanotambure nyama kana paanonoba achikuigirai munomuti chiimi mune muchii asati abatwa akenoka mudzimuremo muchii saka kana munhu achino kana munhu achinohura uko asati abatwa ichii vakuru ini ndorwasa vakuru vanoti chi richadambura chi gava richadi vanoti chichama
saka nhai ibvunzwa inde kudzidza wani kuramba munotoziva kuti mune madzimai amunoziva mumusha umu adanana nevanhu ndizvoka asi murume wacho anenge asati azvibata munomushedza muchiti chii mudzimai ere ari kuitira murume wake chihure bati murume asitase apa mandikupa munhu mhosva yasina mambo pamusoro inini kana ndisati ndabata mukadzi wangu asi kwauri musi wandinomubata zvakaenderana kuti ndinoti igure saka musi wawazobata ndounozoburisa shoko asi kana varegererana nemurume wavo inini itori mhosva kuti ndivatiigure handiti akahorera murume wake ndiakuziyana nemukadzi right kana ndisati ndakubata aita panzo taurai baba toda kusikira mazwi ari kutaurwa ichisamwa kuti izwi guru ndiripi rine ushorwa hwakasimba chaizvo chaizvo kariwana iroro ringandoripi ure namuroyo wakadya mwana wako izwi rakaipisisa ndiripi nai inzwai zvandaa kubvunza iyo kumana garai pasi hure kana richienda kubhawa richihura iwe usingazvizivi ndikuda kuti undipindure iwe murume wacho uri South Africa usingazvizivi wozodzoka kunoko wodzokera zvakare harisi hure here richikuhurira uri South Africa waurandika asi kuvanhu vane muonero remafungiro avo inini chakamira hamungamutongere nekuti mai havati mukadzi wangu aiwa inzwa tere akazobatwa kumberi ziva handika naini vadai mukadzi anoenda kubhawa achibhadharisa mari asina murume ichiko saka kana asina murume asati taure bhodza asati rabatwa nemurume taura nemurume kacho totaura iyo zvinobvonzi kure kubadwa natukuita asi anozhanja kuita chihure ndini here kumana udzai murume wekuti tikaswerera kumana machikupindura chihure mabasa ndati chihure mabasa unobata ayaonaakomredizwaika aupedza nguva ndiani asi amayenyero iya mayani kuuya pamusoro ani muri sabhuku sabhuku zvinomucha munotonga seiko kana imbonzwa aiti kubvunzei mubvunzo sabhuku masabhuku imi masabhuku emukura masabhuku ndiani masabhuku ai nzvaika sabhuku makauya kudare munoitwa nhantara mafacts pachinzwa here kana musina nyaya munonyarira sabhuku bcause munodisturba dare hatidi vanhu vanongotaura zvinhu zvisina kana zvekuti unoona ndichi ini samambo ndigere pano pandoteerera vanhu vakagara vesana ukunzwa here saka ivo ukatoona vanhu ava vachiramba vanozonzwa nyaya vatsamba vazhinji momunhu wakaona vanhu vachiita nharo ziva zvakutaura zvina chibva wanyarira sasabhuku bcause wakataurisa chidofu chopedzera chakuonekwa nemutungamiri inzwa kachamwana chihure mabasa wachinzwa here chihure hasi munhu ane murume ega chihure mabasa iwewo wakata mwana wako sikana ane mazvikomba 3 mumusha unomuti chi amira pindu unomuti chi ane vana 3 ane vana zvikomba 3 zvikomba 3 orit ane varume 3 inoteerera kamubvunzo ka sapedze nguva sabhuku totenda mashoko amataura zvakanaka tokutenda tomuviremba tedza nyama mambo tinoswera nyaya dzokera nyaya yehuro aya masabhuku aya ndiwa tiri kutera mamucha tichiti vanhu vhoterai ndiwatotei mavhotsa type yemasabhuku akadai bcause mambo haite ziso rakadai ziso iro rakadhakwa
mambo haite ziso rekutadza kuona zviri pachena zvekuti muchidzimai agera apa kuzviona tiri kuudza kuti chikure mabasa woti hanzi mwana wangu akati musabhuku kupiri musabhukani amurisabhukani honai pamunototanga kurasika sangana nemubvunzo murisabhukani changamiri muri ndenyu ndizvoka makatadza kuienzanisa ndizvo saka timunoienzanisa ingobudai panapa makatosiyawo makagara matunduru makatisa zvipedzerana asi mutombo wacho unongouya kwamuri futi nekuti imii mhuri yenyu iwe unopava mombe kuvananga kuti muroi sekutadza kutaura kwawaita pamberi pedare nekutsamba kwakaita wogaroidza mashoko ako saka chandoda kutoziva ndechekuti inouya inzwa yakanyarira ikadai kwataura ndiani wako inouya rini mombe iyoyo ipapo ndipooneka kutobatsira semurume kana ivakabatikana nekunzi uri uyai mumang'ara tinaye tinoramba kutonga tatisa judgment saka mubvunzo ndokuti nearini hai inini parishino ndokumbira dare nekuti ndakutonosvitsawo nyaya yekumusha kwangu kumondoro ndovangakwanisa kundibatsira kuripa mombe nekuti ndiri mumusha mevanhu mati ndakakodzera kunzi hure kunyange ndakatongwa naiva dare ndatichi mirai mungamusimuka ataure mudzimai imi simukai ndatichi neyachuri aiwa handizvoba zvamatauraba ndatichipa churi asi kungoti mangoti munhu kana uchingoti apa wapinda paupinda munhu aiwa umwe ndatichipa nyaya churi matikana imimi mune kumatikana kwekuti makanangwa kuti muri kuramba mune kodzero yekudzoka futi kudare kuzomuchikuita nyaya yenyu mazvinzwa munouya muripota nyaya yenyu asi yenhasi tiri kuti nezvamaita zvekunanga munhu roi wakati akadya mwana wake mimi munofanira kumupa mombe saka chandatotoziva isati ende kumhondoro inoyarini mombe iyoyo saka ndandaa kutokumbira kudare ndotone mazuva mazuvei ekuti nditsvage mombe iyoyotoenda kuda mazuva mangani ndotombokumbira zve6 months isudare hariite mutongo iwoyo we6 months 6 months munhu anopedzera atofa nebp achidyika nyama achifunga naishamwari mombe inoyarini kwei ndiwo gere nemukadzi wako ipapo changamireka inini ipapo panondiromera inini makatadza kutaura ndinokupai mutu endurisa padhuze takatokotara kutokonyora saka taurai zvichaizvo chaizvo inini ndichandotaura ndechekuti pamombe changamiro wangu apa matiomesera nekuti imhuri yangu yese but wakatadza kuigadzirisa mhuri aiwa pari ipapo ka ndopana ndichida kutaura nezvikonzero zvangu udzai uyu mune nguva yakaita sei muchishaya mari yedare muchingouya muchingokanda kamawana ndane 3 weeks dai wanga uri umwe dai wakatogadzirisa mhuri wako kare vanofamba kubva kumasasa 3 weeks vachiuya amira imimi ane 3 weeks achiunganidza mari yacho yapano iyewe nhasi takutonga kana mari yedare hauna kubhadhara ende ndoda kutoiteera futi papa ndotokunyora kuti ndodzida mbudzi dzangu musi wakati saka ndotanga tapedza mombe inoyarini kana machaziva ndakutokupa indini pamombe changamire ndopandiri kuti mandiomeserawo amai ndobvunzeke kupedzera zvakare mombe inoyarini ndati ndakumbira wangu inini ndoda kuzi inchatoda izuva yekumhondora amai pamaitaura mashoko anga asikwa ndozvisa ivava mukutaura ivava ndoda mwedzi muviri apa mombe youya saka ndizoti mwedzi miviri ndinani kupera kwaSeptember haachangamire mazuva iyayo andimbowana ndati ndakubvunzai kuti rini makaramba motonitaura zvekumondoro iyi nyaya yakatarisa judgment yesadaramba tichingodzoka iweyo yako unongomangara saka patumbange kana ndinogona kusenza kupidigurei zvinososangana kudai kwakadyiwa vabvutikana kwese nyora mwedzi miviri ombudzi dzedu tete nemurora wavo murume
zvavanonguvere mukadzi chikumbiro changu munenge mwanyagwaonesema vatodzikisire pamumba amburume chinoita kuti vazowadzana tangoti isi momba anopaura saka kana vachifunga vachaita sei ini momba andide panapa inini vanopanana kuti ndatambira mombe yangu saka vamwe anofunga ata sei vanonowadzana daredu kuenda saka kana vachinowadzana vachinotaurana kuzvinzwanane koko uyo akati ndagutsikana saka mwedzi miviri munenge muchionesana kana tasa judgment mainyaya dzaidoramba timudzokera mashure manzwa kana imuda unotaurirana kumba imi makatoripota tatonga kare right inini pera kumwedzi ndoda mbudzi dzamutunzika inyora futi kwamuri inini simkai ngauya sai Usapenda pale website amende kusoma That's